ndakadaidzwa ndimukoma wangu ndai aindarota wakati bambu kana mapedza zvamuri kuita modini mouya pano so ndapedza ndaita so ndaenda ndikati mukoma ndadini ndapedza obvawo yakati ndaona doka nemudzimai wake waisvika paumba ndikati kwakanaka here matungamudzana mukadzi nemurume wakati basa wakandipindura kuti kwakanaka hako zvishoma aitova tamusana ndati ataura ichi nyaya yenyu basi doka ndopa akatanga kutaura kuti ndauyawo panapa munun'una wako wakadini wakapisa umba yangu ndikati munun'una wangu ini ndino wanun'una wairi saka munun'una wataura kuti wakapisa umba yako apa ndeupi basi akati Philip azita ungapisa umba yako panyaya yenyu pandopa akatanga kutsanangura aiti panyaya yemukadzi wacho ndikati mukadzi wacho kudini pano basi endi pakatanga kutaura kuti Philip wakabva kutaundi kuri musi weSunday ari munzira arubva kutaundi waifonera nemudzimai wake vasangane pawatsomba saka Philip azosvika pawatsomba wakabva ashaya mudzimai wake aibva abvunzawo yaakabvunza zita remunhu wakabvunzwa wacho harina kutaura tukazivazva wakudza nerodhi kurawa rodhi inokwira kunana Sendhouse kwedu kwasi Philip ibva atora motikari aibva atera nerodhi yekuende kuSendhouse ndipo ndakabvunza kuti motikari ndakabva ndabvunza kuti motikari yandakasi ndakatora ndeyani zvikazi wakatora motikari yaApple ndikati vazvazodini zvikazi wabva ati kwasi makabva matera kusvika kuSendhouse mubva matishaya bva madzokera kuwatsomba bva madzokera kuwatsomba iwo bva wazodini Philip bva azoenda kumba manheru abva asvika abva anesana nemukadzi abva aya kopisa umba indobva ndachitanga kuchibvunza andakubvunza banguri sinzi magara paumba apa ndine rizuva 1 kana kuti ndine zuva iri ndakambokutaurirai kana kuti mainini handisi kuona kufamba kwake zvakanaka nadoka zvasikwete nombozvisa ndikati kana zuva 1 iro ndambonesana nadoka kana kuti makazwa doka kuti ndatuka doka kana kuti ngenyaya yekuti yemudzimai zvikasikwete ndikati kana ini nyaya iyi haimomumba mangu handitoiziva nei basa ndo zvavo yaidi aitaura ndikati saka wanga aruti basa anga aruti mudaidze auye titaurirani andiripirewo pashoma ndipira pashoma ndakamuitei ndina chandinoziva maererano nekutsva kwemba yakeni uyezve nyaya dzatora dzemukadzi ini handitombozisi handina musi wendambovhiringa kana mudzimai wangu nenyaya yakeni kana kumbotaura even kana nepfungwa dzacho handitori saka munhu wazvitori izvozvo ndikati saka anga ariti kwazi kana asina kuti titaurirane ndoenda mberi ndikati mberi ipi zvikazi wati kwazi ndoenda kumapurisa ndikati ngaenda mangani imba yake yakasvaringi pakazotanga nyaya iyi papatopera kunga mwedzi imba yake yasotsva ndikati anga aripiwa ese otanga pane mwedzi wese waudhirawa nyaya yake yekuuya kunitaurira ndikati ndaenda hake kwangudini wanguda kuenda ini handina chandinoziva pakati pekutsvaka komba yake nyaya yako yode kuti wakapfumwa kuzi wapisa imba mani ukapfumwa zvotodana nemukadzi wemunhu handi iye ndiye wakati ndapisa wakandipisira umba yangu nemhaka yekuti iye ndiye udanana nemukadzi wangu iye ndiye uri kutaura kuti wakandipisira umba yangu ngekuti iye
kurudanana nemukadzi wangu ndomhosva iwe wamari uritariyeta ndiyo rutaro ndizvo here zvino hakuna zvinhu zvakadaro handisakambopisa umba yake handisakambomupfuma kuti urudanana nemudzimai wangu pandabvunza paari kutaura kuti iwewe handizvo kuti iwe wakanopisa because iye arudanana nemukadzi wako ndozvaakataura ndikati iwe wakazviona sei kuzviona izvo zviri kutaura wakareurira here kana kuti inini ndakatoti munhu uruda undizivisa here kuti urudanana nemudzimai wangu undizivisa right. Mukufamba nemukugara nekumukutaura ndo pandakasongana nezita rababa kuti rapisa ndo rakapisa umba yako. Right. Ndadari izvo pandambofunga kuti ndiye ndo mapurisa pandaona ngati wanyanyata munhu padhuze regai ndimboona kuti ndinodini ndifunga kuti ndiende kune vanokwanisa kugadzira vana futi kuti ndingandaomesera ava mabrothers aka because ndiwo vanozonga vamudambudziko rekumombonoresa kati no rega ndimboona kuti ndodini kwava ndazoti rega ndiende pane mukoma wake mukuru ngati ashamwari ndauyawo ini ndirikuzwa kuti ndimi makasenza basa umba kwangu. Mukoma wacho vapindura kuti sekuru makazvizwawo ndikati ndakazvizwa kana inini ndakazvizwawo saka mamurufunga tatodini yevati mene imimi kuti munoinise ngati no problem ini nangu ndada kuti ndiendoti ndiendo mapurisa ndinomunyudza ndimupasha wangu saka zviri kundibata. Of course ini ndakanyora hangu ndakapisiwa mafertilizer nemagwere neproperty yese yanga iri mukitchen no problem. Chena ndiri kukumbira ndechekuti dai tatakwanisa kuti tigare pasi hama dzekwangu nehama dzekwenyu tionesana zvinonga zvabuda ipopapo. Iye vanditi zvakanaka sekuru regai ndiende asi mukomana uyu unonetsa kuti ndikwanise kumuconfront. Zvandichaita ndezvoti ndichaenda kune hama yawo inozi Kiri Chigumira hasi kufamba ururwara asi unondipa mukadzi wacho ndiye ndichauya naye toona kuti todini tokudaidza imimi tokupa idhete rekuti imimi nehama dzenyu togara pasi tionesana. Pakanaka ndakandogara ndirumirira kubva feedback kuna tochiti ndiye bamukuru wacho ndo pandotozwa kuti nyaya yatoendeswa kwasabhuku mhandu. Nyaya yaendeswa kwasabhuku mhandu paya nditori futi kwamutare ndabva ndafonewa ngemupurisa wasabhuku mhandu vanditi iwe totokuda mangwanana 8 padare kwasabhuku mhandu. Vanamti ako sabhuku wangu mamufonera here tamufonera ngati abhuku handatova necomfort yekuti sabhuku wangu uripo vandatoenda kumba ndichimuka makuseni vandakwira kumba kwana sekuru ndo kuna ana sabhuku ndasvika ikokoko vandasvika ngati ana sekuru ndakasungwa ini wasungwa ndiani ndasungwa ndi sabhuku mhandu ngenawe kitchen yekutsvakwa yakaita kuyakwera vasi asazvitiba manje iwo kuti uenda because mhandu haana kutipa samoni rekukusunga bewe kuti uende ikoko kudare rake ngati alright saka ndodini vasi iwewe mira sabhuku ndaipo papo ndataura ndiri ndakazopesa ndapaishe nemaunga ndiri paishe nemaunga ipo papo ndopakafoniwa sabhuku mhandu kuti anzi dare nhasi hakunava right. Zvadare izvo sabhuku mhandu akafoniwa shuwa haana kudaira foni yaishe nemaunga tochidini papazo ndichindoti ibve ipo pakati hamuzokurusanetseke bhoza naishe maunga nana sabhuku maunga ndio wana mai wangu ini ndiri munzira uchibva ipo papo ndaudzika kumba kwangu ndopakandifonera unozi Tedzi vanditi iwe uruzi wauya kudare washora dare chichichi ndikati aiwa ini handina kushora dare asi mukafonera ishe nemaunga zvichataura ishe nemaunga muzondifonera kuti wati kudini ndo zvandinoita kubva ipo papo ndo zvatodhakwa ndo pandakatobva kwazi nyaya yakutova kuno kwasabhuku kwamambo mutasa asi iyo akakutaurira usati waenda kuona mukoma wake kuti ndiye akapisa ndiani ndingati iyi nharaunda nharaunda munhu akakutaurira ndiani right. wozi wati iwewe wakataurirwa ndokubva wazoenda kumba kubva usvika kuna mukoma uyu aibva azotiti wakatozvizwawo handizvo ndosati akatanga kutaurira ndiani
ndiani Nawiri kunetsa apa mambo manje. Aiwa mira ndipe second and explain. Aiwa mambo unobvunza chipindurwa. ndati akakutaurira ndiani simbo ida explanation iyi John Peter Munhu iyeyo wakatanga nyaya. Uri kuti mukandibuditsa zita rangu munondurayisa nemurume wangu. Ndo nyaya iri unetsa iyi. saka nawe unoenda mberi sei godota atestify ka tudota testify ya ndiye witness ka ndiye tipa uboye kuti aruza kuti akaona uya ane matches akaona uyu nguwa iyi Asi baba nanye. kana zipo baba ari chiremba uriziva basa rake kana nyangwe iri nganga taura ndakaenda kune nganga yakati Ndarira. Yeah, that's next. Kana ukaenda kukoti ipi ndipo vanobvunza ndopa mungwa. Alright. Right, nawiripo ndeyekuti munhu wakataura wakabuda pana mukadzi wa tezvara wangu. First name yake andizoziva. munhu wasingaziva angabva yakoconfide in you nyaya iri so sensitive Saka uri pando. Haasiri pano. Adara dite magumba ba. Aurema. kana uda kutotsvaga tikubatsira tikuendese kung'anga ikutsvakira Mukandibatsira mukada. hayo chimbotanga utaura kuti akanga Takafamba tibva tandozwa nemasoro. Wakapamba kwanyeko. Wakazina kwese. Uzondoenda wewe chirume. Usapezerera nengu wake. Right, ngati munhu wakanditaurira wakandaidza ndiite zvara wangu awada. Tapadare. because iwe hautorina mhosva ane mhosva ndiye akakutaurira right bambotaurai makaona ari kupisa I'm sorry. Kuwezi hausari chakamisi. Ndonzi George Yamkeni. Nawo mamire yakaita. Inawo yakanga iri kutinisa mukati memusha. Iwe. iwe here wakataurira uyo kuti imba yako yapiswa neuyu Aiwa, ina ala kutaura kuti ndiyapisa. wakati Takataura tiri kunzwa kuti iri kubva pana uyu ndiyapisa. iwe wakazwa ani Wakamunhu akataura nyaya iyi. ndiani Akataura ndingamuti Uzamutima. Ndiani? aiwa ndinoda kuedza kutsanangura kuti uyu ndingamuti ndite zvara Ndisi baba wake. ndingati ndite zvara mukadzi wete wate zvara wake ndiye akauya pamba akataura Zvara wapi? weushu Upi? anonzi Maiviv Anderson Mantu. mayani Maiviv Anderson Mantu. ndiye akati chii Vakasvika pamba bhashi ngotaura nyaya yake akanga aita sekunge wakangwara iwe anoziva kuti munhu ari kutaura nawo nyaya akati kwanzi makazozvika here kuti Philip ndiye akapisa umba yawo ne because ndatotaurwa ngemurume wangu asi vati kwazi usafe wakazvibudisa ba nokuti Philip wacho ndiye aitaura nyaya iye wakati akazwa ndiani murume wake kwanzi wakataurwa ndiye yakumutaurira toda kupedza makuhwa munharaunda ndingataura kuti taupedza magumba Abadari. iwewe taura because izvi unyowa pasina because we want to call these people Wese. kuti wauye watestify mukadzi kuti ari kuziva toda munhu akaona munhu awesa kutaura ka tichasvika pane akatanga naro because nyaya yeupoperwa murume uyu ini muri kuona nga nyaya isina basa but tiri kucriminal ndiyo inonzi arson Anoenda kujeri. anoenda kujeri for not less than 3 years saka iziudza kuti kana zvikapuruvwa padare pano ruzeshuwa ndiye wakaita bambo takutomukanda wamapurisa mapurisa oita basa ravo ini ndozobva ndazokurovawo futi yekuti wakajekesa nyika yamambo mutasa wakafukura nyika yamambo mutasa tiri kufamba hedu masango edu usiku iwe uri kupisa umba topera kuonekwa ngewana wapwera usikambori kutoona Uyo kuruma wokuti ane property yakapira.
Alright. Ite matani manyora mazita. Taura nyama zapa uchitaura mazita. Manyora uyu wakazwa uyo. Zita lako ndiani? George ani? Nyamtena. George Nyamtena wakazwani? Wakazwani? My Viv Anderson Mandu. My Viv Anderson Mandu wakazwani? Murume wake. Mandu. Murume wacho ndiye. Po Mandu. Uli panele po. Po hapo. Ko My Vivian Anderson ndiye uli. Hapo futi. Murume wacho ndiani? Murume futi ndiani? Ndio pakatangira yeye. Akapo Mandu ndiye akaona. Aiwa ndiye akataurirwa. Ndiye twazi ndamupedzera. Wakazi wakanga ari kuti uri kudana nemukadzi wangu. Aiwa. Tazwa. Akauyo watopedza baba. Po Mandu ndiye akataurirwa neuyu kuti ndamupedzera because audanana nemukadzi wangu. Nemukadzi wangu. Handi iyi yatopera kutsvai taakumukadzi manje. Iwe wakataurira po here iwe kuti unaudana nemukadzi wako kwete chana. Saka chawakatowamupedzera chii? Handichakambotaurana napo izvozvo kana saka nyaya yedu manje haina kwainoenda bakana po Mandu pasi.